decision, girls. Terrible. When over? Student. Student. Oh. Alright, fine. Asikana mapinda mukati muko. Kufambira chinhu wani. Asitwa tumeende kune mapepo. Unoenda kune vamwe vachikomana ndizvo ka? Unobvunza netsayo kundorovesa. Mudzi uri pana svika kune mapepo. Ndizvo ka? Pinde muende mufambire chinhu wani papa. Chinza matsotseni. Transport engagement. Kuti ndi transport kuti ndiye kuno campus engagement. What do you take the taxi? Ndina mari sha. Spares. Kazi kama chimboita zvichikoro kana kuzoti mari ka ndedzana momsi dzichimboti nitse. Chimboita zvemazi vabereki. Hey, even transport. Ndatosenderwa sha. Okay. Kuunza kati ngetora kabiki tunangedzembe. Yembe. So okay, skatona ngombatinizo. Yeah, it's okay, it's fine. Tumbanimedza tumbai. Okay, let's know you Tina. Okay, Sha. Okay. Unonzi kana wakundola nje saswentisiya. Like, it's okay. So in that case, no problem. Alright. Hey, makasimbe office. Makasimbe. Hayi, makasimbe. Apa mukwenda upa? Tuma students are directed from the campus kunzi tuye panapa. Uma student here mimi. Anditoda tu utadzeka from the campus kuti tuye pano. Panapa ndo patine tichigara, tichienda zvedu kupi kuchikoro. Tomboti. Muziye zvekufambira mukati. Kasipani zvimwe zvisingafambiri. Kana muri mastudent mukaita zvechikoro, muziye zvekufambira mukati. Chete. Wada tiri boma zvakawanda nini? Meta basa mukuru. Boma musoro tsaje. Wapi baba? Kana student Zvasivana zve. Aba zvakuzoenda zvisikana zviya. Apa lapha. Aish. Hey. Hey. Naiwe. Hello? Iwe. Mimi hembe dzangu kudzipetera apa. Hey. Ichi ndo chirungu chese manje chende kuti vana mbuya manje ichi. Hey. Hey. Wakomana. For welcomes Harare. Hey. Wakomana. Silvia da muda. Penda. Mba. Ha. Mai jambi. Hey, mwakumane. Umbobva papa muchienda kupapa chero. Dara isusu todzidza pavhasiti pasera. Saka accommodation yedu isusu yakabhadharwa panapa. Samtora kuti pana ndakagara apa munhu ndakagara apa ungosvika nongoti pindikiti. Dara tachiunze pamwe gadhi arungozviziva kuti tichauya. Aipesha. Ndira chokwadika zvekuswera nzara kasvika this time sina kudya ndambozvitsvakire. Aya. Iwe ausikunotiteta vari kungotendera usina kumbotiudza kuti chikafu chikudya nguva kana kuti chiwe mudye zvenyu.
Ndakuzoita handiswa nchiita zvema2 cents. Amene mimi na anti venyu pedzerana handidi unzwa zina basa rese. Mai manje nenda kuti order chikafu changu. Saka wakamira kuti anti vachakudedzera chikafu. Eka. Anonzwisa tsitsi musandinakidzi zvangu. Amene ndi munopedzerana. Wandiganzira kudaro. Asi udondiuita senei Martha. Rondikodhironi chako. Enda anti vari kugeti. Student. Towana tuma grade 6, tuma grade 1, tuma grade 5 koko. Kwete zvamuri kutaura izvi. Nedumbura winaro tonzi uri student yo. Ha? Tarisa. Bona zvauri student yo. Watobaba yo. Ko iwewe. Tarisa. Pana hamuna mabhomba here umu. Emfane. Kana chara newe usaite uchiterera music yo. Vaudze chati tikaita zvestudent kuti chii. Officer, ndakudze kuti student azviroti mwana mudiki kana kuti chii kana kuti munhu ane ndebvu. Handiti chero munhu akura isu tiri mastudents handiti chikoro chevanhu vakuru kuti munzwisise Tertiary level kuuniversity mbombo. But zvazonyanya zvine wapepo ndebvu yotonzi student. University hakuna kana basa nezvozvo chero watochena musoro chero wabata mudonzo kana uchirungozozo uri kuita chete. Dai makatopasa A level mukadai makatozorora machienda kuuniversity mune wadende. Abo zvekuti ko problem iri baba. Wapana umu. Sasa takuita pakame tadaita tiri nemi manje. Maisi. Pane mbendembe dzambopinda hapa. Dzambopinda. Munoziye. Tenge tinazo kuma lecture. But pane ndandidza hapa kudara. Totechidzidza navo. Sorry mudhara tanzi tione anonzi andinetsai kana nditoonera pa. Muite chavo sei? Boy, ndo varikwa zvakanaka. Thanks. Shakona chika handisidotra time. Vanarume vanozonyuma pane kanyanga ndongokudzo wangu. But promise me kuti na. Aiwa kana unyacho ndekutiko. Ukona chika pane zvinhu zvandoti ungwarire. Kuna musikana kudedzo mutsvukutsvuku. Ngwarira musikana iyo anoita zvemadhara zvemablaze anokudyira mari achikushandisa nemachemberi. Madhara? Ndokudza. Asi ndina nhomboda vangu. Tamba zvakangwara. Chazvionera ndegara. Sasa mimi zvatakuita mimi mbenembe dzapinda mumwe nditiro 1. Aunyazoti aite jealous. Officer zvekudetsana kwenyu Isu toda kuita hatakuya zodzidza magati. Ore penera pinda rakadai. Takatamba tese mudhara ndotwari. Chidzokerai padeni mudhara vanobiwa. isu tichazvionera tega ine madhiritoita chitega kana kwapinda zvimongo isu tozvionera tega Abadini chana tushazo kunonga zviri zvibage gadhi anoziva kunaka kuzvimongo. Unakata chidaiso iri. Apa kuzongodayo hake. Otherwise inenge ri type ya gadhi baba isu. Ayo ama. My innovation hub acho akanaka Very. Zvinoitwa zvinombada kandidza pachikoro Kuchi. Kuitwa sei? ndudza mani Kuvana vari kutsvage vanhu vaki. anti TV here television right ndozvari kuvhunduka Asi ko vanenge vapinda sei
Mutelevision kana. Mushika. Vanogara imomo. Oh. Asi vanenge vakapinda sei? Vakapinda nekuseri. Vakapinda nekuseri. Kuseri kweTV. Tinoda kupindawo. Ndangwani wachira. Ndinokuwachira. Tiwapinza ka1 Plazi. Udopinda uchite mutelevision. Tikatoti TV takutuka mutelevision. Udopinda uchite. Ndichitamba. Kutamba tamba. Mbotambezi. Andizere ndichitamba. Mbotamba pasina. Aiwa. Ndotongwariza hapana radio. Soda somuni. Ndameka ndofara somuni. Chero ndokuti chi. It's okay, ende ukati ndikukunyeperera uku kwakutogoyendwe zvachose vasikana vanogara koko kuwest uku imi munogara kueast uku kana vana majaira aiwa vanhu isusu hatibvumidzwe kuenda uku asi ivo vanoyavo izvozvo zvinoitwa kukambasi kwenyu ndosika vabereki venyu vakakubhadharirai panapa nokuti panapa hatiite izvozvo vasikana kwavo vakomana kwavo ngatipiranei makotsi ndipirei gotsi asi pane vakadzi vanhu futi aiwa kana pane vamwemakamera aiwa pane makamera hapana asine ndine kamera hombe pano famai straight ande ndini manager pano manager nditimo manager zvese boys and girls iyo pindai majaya saka vasikana vanenge vari ku vanenge vari ngatipindei pamunini pindai maoko yapo imimi munopinda muno ndinotenderwa chete kupinda ndine kodzero yekupinda ngatipindei ngatipindei mukati tingagoita seiko ndiri munhu mumwe chete majaya esaya taka chimupinza ena zvatuchiita ka wati cleanira muno
then wondiwachira sei nezvamudakabva kumba kwedu meidhanga asiku saka ndakatoya nehembe dzakasviba wodii wondiwachira futi patodowachirwa chii ndiri nematights plus bhutsu nematights exactly nemabrand akanichina sikabhona asi ambuya panapa vati london mina ndayachiwacha madam muda zvapinda mutv kanapauskuda chitora wachinenge wachi zvapera the rest kuzotaura wadii zvapedza momhandisa mutv exactly toda kupinza mutv wacha zvese fast but dei watanga wachaira imba dzakwedzi wakoroba ozotsvaira alright icho mati ndimi manager wepanapa aiwa kamazondikanganisa paina ndandisina kuzonyatsokuti sekuru vangu vaivasahwira nemwana wepanapa saka nini nditoriwo murizopana andimeke mnedra alright saka ndangoti ndiyo kuzokuratidzai munyatsoona kuti zveshuwa zvinhu zvedu zvese zviri very neat handiti maona musazoitwa uyanga musaita uchapa muno handitika vane magadgets zvimareptopu zvimamenu zvimwe zvinongogara zvine vakomana sangaisa izvozvizvi momeka shuwa kuti zvinhu zvenyu zvazvizopedzawo magetsi pana handiti aiwa fudhi inobikwa tinokupai fudhi aiwa hapano here ndiri ndonosota futi bosi sangu zozvinhu zvese zvakabhadhara aiwa ndiri ndinobika mirei mugonzwa mukangodya chikafu changu handinokutaurirai kudai opo hamuzombodi kuchisiya ndikutokudzai ini here ahe multitalended chaiyo vakomana regai ndibude mumbeitofreshashobudai kondiani zvofona imoderedze pano izve udaitiona halo ehe tamuka alright it's okay bye thanks regai ndiuya ikoko regai ndimani titicos icho apa ndipangwa apa ndipangwa apa shamwara ayo vachidzayakoni shamwara usikuiona chimurwa eyakuonika ndatomborwa kana tv baba amarekerekana zvipo baba chat wanyimbo tu ni playstation ndina ina mira tikutanga tarongedza akangoenda akabaira totabachi hapana tv kutoshanda ke mungu namutoro tuma gunanzi zikatosvika takaruma tuma iwewe mazara magunanzi aya but boys ndataura chobani chati kwataimbogara nepata kugara nezvi zvakasiyana nekura mamako wanozoita watota wanozvawaita manedi hembe dzako dzagara dzakatodhagwa kudara haufungori pasi payo apo unototi ndipe kungopinda kana uchida kugeza then kana usuda kugeza unotanga waisa bhaketi kana uchida mvura utanga waisa bhaketi usuduruka uvhura wazvinzwa haizi mvura yekunaya asi kwenye mvura inonaya mumba aiwaka
mvura inonaye kana tiri kutimba panze ka chichuya nikudzidzisa yakatsvagwa nekambasi wagare pachipakana chingomira handowaiziva saka wambondibokabati timu batedzere mari dzongobhadhara ka1 food nechizisazonisa ndaitopashora chikoti zvazvangofanikbhera tichira pamusoro omunye fesi omunye chinhu wachadada kuziva manje tofanira kuti kasvika panzvimbo tofanira kuziva kuti direction yekubhawa ndeipi ayo kane mota ayoto nabasa iye chakomuchengetedza pana kutochengetedza isusu maybe handindovato nenyaya dzese chete hatisatodzwe zvekuita vanhu vakuru isava vanhu vakuru